na Freeman vakamboimba akatomboya pamba pangu anopaziva prayzah pamba pano anopaziva asi kunyange pavakanzwawo kuti ari kurwara handina kuwana kana mumwe chete akambomirawo nemukomana. Baba ndinonamatira restoration because kanziza ndikastata lifestyle yangu kam lifestyle yangu ndeye music, lifestyle yangu ndeye music every weekend. That was that ndinenge nditori neshow. Ini ndina amai vayombri, zita rake rekuberera ndakamubereka naro anonzi Alvin Manyala. Mwana wangu uyu ane chipo chokuimba, asi nekuda kwechipo chake icho chakamboita akamborwara zvokurwara zvezvi, akatogara muchipatara for a long time ari muchipatara, asi iye zvinezvi ari kurikavha zvake. Saka nokurikavha kwaari kuita kuchishowo chake changa chiri kuti aonewo vanomubatsirawo pakurekodha. Inini mari chaiyo handina yekuti ndigone kumubatsira pazvinhu zvaanenge achida iye. Masongs aripo anoda kutotsikisa izvozvi. Akati one day aita maalbum after album after album kuti zita rangu ridzoke style sezvaraingoita kudhaya. Ndaikumbirawo nemutsa waMwari kuti vane rudo dai agona kana kuwanawo manager kuti agone kupindwa kana mashows zvamo kuti awane choviri chaangaite kubvira ari mudiki achingoimba. Izvo zvatoo mudhara ari kungoimba ende asi kumbonoita dzimwe dzenguva ndotomboita kumbomusvora pazvinhu zvake zvaanenge achiita, but iye haamboluza hope nazvo, anoramba achingopfuurira mberi achingoda kuimba. Saka chichemo changu nechishowo changu chokuti dai agonawo kuwana vanogona kumubatsirawo, vanogona kumirawo naye kana kumupawo mazano chaiwo ekuimba kwache neikoko kuti aramba shungu dzake dzechishowo chemochi chipo chaakapiwa naIshe Jehovha Mwari chiputikire. Autara chokwadi mastudio ane quality mastudio ane quality cheche. Vane amount yavanodo. Zvinomanje amount manje ipapo ndovatoti mawani. Amount ndo mawani. Upa mari apo finance kurekota. Uza na promoter arondibatsira pa career yangu. Kubvira kurwara kwaakaita handina kumboona kana munhu mumwe chete akambouya kana kuzomubatsira. Especially ndaimboziva vamwe vaimbi vaitomboya pamba achibatsira navo vachiimba pamwe chete. Na Freeman vakamboimba akatomboya pamba pangu anopaziva prayzah pamba pano anopaziva asi kunyange pavakanzwawo kuti ari kurwara handina kuwana kana mumwe chete akambomirawo nemukomana. Saka ndaingoshuvira kuti vese vakambobatsiranawo nayombri kana vaine rudo vamboonawo kuti vambomirawo nemumwe wavo, nokuti ane vazhinji vaakanga achibatsirana navo pakurekodha nepakuimba kwave ikoko, zvokuti vamwe zvangu handizovaziva nemazita asi ndaiona vanhu vakawanda vachiuya vachimira naye panguva yekupractice kwavo ikoko. Saka iye zvinezvi hakuna kana mumwe chete ari kumbomubatsira kana pavakanzwawo kuti ari kurwara, nokuti haisi interview yekutanga akatombointerviewa asi handina kana kuona mumwe chete akambomirawo naye. Makazombonzi yombri arwara, tikauya tichikuona, I think it was 2 years ago patakapfuura pana, but mainge marecover mapari nani zvenyu. Mungagona here kutsanangurira vatariri kuti panguva iyoyo zvazvakamira sei, zvingave zviri zviri zvakazomisa mimhanzi yenyu kuti isawanike kana kuti zvimbonzi yombri apera kana kuti atizii? Nazvo zvakambodaro zvesho, asi ndaudza mageto youth pane kadoro kanonzi musombodi yakeke akazibhowo kana kawana akati azibhowo kaende kaiwo kana kuti uramba uchifunga zvekuenda kustudio ka aiwa nokuti ukamuka makuseni ukangodaiso ukangoona keshi iripo aiwa unenge wakutonotada kuzoenda concentration yekuti uzoramba uchiconcentrate chipo chako chaicho wakapiwa naMwari. Zvinhu zvakutenda kure newe izvozvo. Kadoro keurombe kari kadoro keurombe. Takurukura nemi makataura that same statement uyezve mukavimbisa mukati aiwa handasiya. Saka pa 2 years dzatakabva dzedze nhasi tangoti tiite pass through toona kuti mapapi kune zvamakavimbisa mafans, nekuti if you still remember pa interview I think to maviewers ari kuona tichangoisa ka preview
kezvatakakurukura naMr. Yombri. Mr. Yombri waiti promise iti vada kureleasa masongs. So today we just passed through kuti tinzwe kuti zvapapi nekuti gore rakabva rasvika pakupera. Vakangoti zi. Yeah, ndizvozvo fanike this time nditaone ndakatenduko ndaunamato tapinda chechi inonzi Penio. Saka hamuchabvumidzwe kuimba here kuchechi? Ewa kuchechi ndokwandotoimba ndokwandotodzvowa zvekunoziva ndichidzvowa ndokwandotodzvowa nditori serious ende mweya mutsvene uchitoburuka zvesvo. Saka kuri kuti maaprofitire kana kuti? Aiwa chipo chekuimba ndochandinacho ndochandinitoshandisa muchechimo. Mari baba ndinonamatira restoration because kanziza ndikastata lifestyle yangu kam lifestyle yangu ndeye music every weekend ndatoziva kuti ndinenge nditori neshow but ezinezvi hakuna show yandinoenda zvinotondibatawo pamwoyo pangu because chipo chekuimba ndochi chiri mandiri. Also ndinoda kuti ndiwanawo macontacts ekuti vanhu vandokwanisa kundisimudzira ndibve pandava tiende apo ndiite zvandaita kare. Tingati pamazuva anaya semunhu wemumhanzi ndinoziva kuti munombowana nguva yekumboteerera muchinzwawo music dzevanin'ina venyu, vamwe vakazoya mumashure menyu, vamuri kuona kunge vane future pavaimba vari kuimba mazuva ano kati vamunoteerera ndevapi? Hapana vakati wandei Winky D, Enzo Waishaw, King Shadi, Sniper ndangomensheno ve vari muindustry department rangu reraka hakuzoitawo vamwe havakati ana baharare ningiri vemusambo wavo aiwa vakawanda ndovamurikonanga ne future pandanzwa vakamataura ana Wengidi havasi vakaimba pamazuva enyera. Aiwa vanhu nanasi hachigogodera ichecho chirongorowa futi nanasi chitonakisa. Saka kuburikidza nemafenzi enyu vamwe vainyora palast video yatikamboita yaya vangada kubatai vanogona kukubatai sei pamacontacts? Pa 07772 431062 0772 431062. Alright, vamwe vaimba muri kutasira kushanda navo paalbum ramuda kuburitsa? ndaushanda naJC, Enzo Waishaw, King Shadi. Yeah. Matone maconnections here kuti muri kutovatumira shoko izvezvi munogona kubva matovataurira kuti aiwa vakomana. JC ndakataura naye but King Shadi na Enzo Waishaw ndichataura nawo zvangu. Hamusati mataura nawo? Hasati ndataura nawo. Alright, so thank you so much viewers. That was an interview yanga tichiita na Mr. Yombri man kana Mr. Ende. And for now it's a bye bye.